Mtoto kontrola meshi. Sorore, dae, oya.
pasaite ese panguva ine inosvisa yakadai, asi chingozviva kuti mutemo waMwari kuzvida kana kusazvida, mutemo waMwari wagara wataura kuti kuti munhu agari panyika nokusingaperi. Saka mamiriro akaita zvozvo vachataura zvichatanga nokuwaridzi womusha kwakawanikwa mwana, tozokumbiravo nana tezvara vakaberekwa mudzimai, tozokumbira vavakidzani vanga varipo kana varipo. Setsika dzedu tinozopedzisirwa nababa womusha, kansela. Ndiwo mamiriro azvakaita mitauro yedu. Saka muchinguva chidiki ndokumbira kuti murongani kuti vana baba womusha nana kwakaberekwa mai, vaivakidzani nakansela ndimunozara kumamiriro amakaita. Saka ndokumbirawo nenguva titi opichana denga riri kuraita zvinhu izvi. Atende pamusoroi nababa nanamai, hama neshamwari nevatikuta. Chekutanga tinotenda hurumende yatibatsira nebhokisi nezvose zvashandiswa, tinozvitenda. Haiwa Tezvara uku vatakaroora ndinovatenda, vose nevabika ndinovatenda panguva ino yekuti mukadzi womunin'ina wangu awane kuzorora murugare, kuti Mwari ndaamutungamirire. Chiti haleluya. Pamusoroi, ini ndini muridzi wemba, ndokuda kutenda nevanhu vandibatsira vekuwoodlands kuti bata basa pamusha pangu. Ndoda kutenda kuti kansela varipo vekuwoodlands, ndoda kutenda nebasa ravaita, tashanda pamwe chete nevanhu vese vatashanda navo kuti tiuye tizoviga mwana uyu wakashakira pamba pangu. Ndoda kutenda nemanext door angu ose andibatsirawo. Pamusoroi ndinokudzwa nezvikamu pamusoro zvinondibvadza dambudziko chaita apa pahazvanzi yangu. Mabadziro ezvinondiita zvinondibvadza pakuti ngene vakakurumidza kundiudza nenguva hazvanzi yangu isina kushakurana, asi vava vasingadi hangu kusvika. Zvogwadziwazve nemachengetero avo avakachengeta nenguva yakanaka. Hangu apumbwa wasvika pakuti asvike pakutsakatika, zvinondishungurudza. Ndinoda kuti nezvo zvavaita kavari Mwari vachaita havo kuda kwavo sekuda kwavaita, asi ndinobatsiwa nechiitiko chakaitika. Ndingati mari chaiyo yekuti ndivewo vakauya kwekutanga tikati pe mari undikwidza ndinochengeta zvanzi yangu. Vakashayawo mari vauya ne200 tikaenda navo kwamambo chaiko vanekuro vakai kuna navo mambo kene mawana henyu mari yokwidza munhu mumwe. Zvimwe manozviona ariko nyangwe mamusina chamunacho mwana chamuchanokuta ikoko. Vakashaya kati hai chiregai toenda izvezvi tinoti akaita 2-3 weeks vasina kudzoka. Vachizodzoka vakauya ne200 ndati vataura ndoda ng'ombe 30 pachiko chamakaita. Vakadzoka ndinganda vati ng'ombe unoita 200 tengekera zvanzi yavo.
vakauya vanotwanda akaitawana mombe akatitsvakai mari yekundisumudza kuti ndiwe ndechengeta hangu hazvanzi yangu vakashayika pfungwa dzedu tiripo tikati hai imwe vatatemu yamamzvizokerana kuti pay 10 days imusari ndechengeta hazvanzi yangu ndopavakauti orati rega timbofona sure vafanira sure ndopatakazotumipa mari vakaitokudza nemhikiro zvakaiva vanhu 5 vapiri tasvika kuno motigadzirawo mari yekuti kodzokera anokutsenga-tsenga kusvika pari zvino mari yekudzokera ndino zvinondikadza handingazi kuti ndodini ndichaita sei ndichiratichirika sei nyaya inondikadza ndatenda hangu ndinotenda hama dzese dzauya pano kuzounganira mwana wangu wakadai kupondewa nanhasi pamwoyo pangu ndinougwachiwa ndinokusvikira nechituko chakaitika ichi. Saka ndinokudza hangu vanhu vese vauya pano kuzochema mwana wangu wandakabereka kuti ini ndarasikirwa. Ndichitenda hangu vanhu vese vauya kuzondichema nenzvimbo ino nevakuru panzvimbo ino vese ndinovatenda. Ndichiti aiwa ndatenda. Pamusoro wevanhu vose chokutanga ndinoonga vangu Mwari vakabata basa iri kuti zvose zvinhu zvinoitwa naMwari panyika. Handiti kuti musikana uyo asvike pakuzorora nenguva yakadai nokuti umwe nomwe namafiro ake. Nyaya yaka iripo, ini ndiri sekuru vake, ini ndiri munyaya wemwana uyu. Onga ndine muyananisi wekuva kwasha vevakarahwava. Muchindibona ndakadomira pano ndine muyananisi wevanhu ava. Tinofungidzira kuti ndinongoda kuita nhoroondo mbichana. Varume vakauya kumba. Tatanga kuhwa nyaya yekuti kune musikana wakapondewa kuGweru. Tikahwa nyaya namaredhiyo vakauya kumba. Vakauya ivo vakauya vari vatatu. Vakauya mudhara ava nemuzukuru wavo ndo vakakwanisa kuti vasvike. Vakasvikira pamba pangu. Ati varume mavuya kotaura nyaya kai alright magona. Chirega ndikutsvakire vabereki vemunhu vange vari pedo muchitaurana navo. Vakauya vakavata kamuka makuseni tikavavunganidza. Vatanga kutaura pamusoro pemwana kuti mwana wakapondewa ndizvo. Kai munotendere kuti mwana makauraya namanotsa ndakanyora pasi. Kanzi right. Mavuya nei titigone kuti tiwe kuti zvakamira sei. Chokutanga vakabudisa $80 US. $80 chete. Kwende kokutanga first time. Vakavuya vakadzokera kuno tiambonotsvaka. Tikati zvakanaka. Tikati kochereye kuti vanhu vakwire vangonochengeta avo munhu. Vakati hatidini? Hatina. Vakadzoka kuno vakaita 3 weeks. Vakadzoka kuno Gwendo. Vava vatatu. Nonga pakauya mudhara nevava vane worksuit. Nemukomana uyu munhu kuna wacho. Vakauya nemari yaita $200 US. Right. Kati mari $200 US. Kanzi tikati sura kuti tichengete munhu. Zvakachajwana nabambo zviripo munozviziva. Asi tura tichengete chinyi mwana. Mari yekukwira ndiyo yakanetsa. Kusvika tahukwira tikaita pay forward. Vakatitendera kuti tiite pay forward nawo. Tava kuno izvezvi zviripo. Ndezvekuti mari yekukwira iri kurirwa navadhara haisati yasvika pamavoko avadhara. Mazviona?
kurati mari yekukwira kana tichitaura tikamera panguva ino haisati yanyanya kudini, haisati yanyanya kuvapo. Tova titaura zvinhu zvee zviri pai paground. Handitika tida kutaura kuti nyaya yekuti vanhu vava vasingarambi kuviga mwana. Toitira vanhu vanoti kune vanhu vaigozha vaibva kumberengwa vachiramba kuchengeta mwana, pakusina munhu wakaita hondo navarume ava, pakusina munhu wairamba kuviga mwana uyu. Vanhu vose vaida kuti mwana achengetewe, asi mari yekutora vabereki kuti vahochengeta pakusina. Mari yakakwanisa kuti ibatiwe navabereki yose kana ikaibatanidza nongoti 280 US kuti mwana uyu avigwe pachiitiko chakakura kudai pakupondwa kwakadiniwo kwakaitwa. Saka ndotenda vabereki nehama dzose nanakansela nedzimwe hama dzose dzakadai kungandira pano nyaya yakadai, nokuti vamwe vanoti haisina basa. Handiti vamwe vanogona ngoti haisi hakuzi kwangu, asi mose nanalandlord vana mai vakatipawo pokugara pakagara musikana uyu nevakwashavo vakatipa sadza. Ipapo kuti achidla sadza hatingautsa kuti pai tachidla nei kana kuti nei. Vamwe vachiti haisi mumakabheji vati magoni kwakuri kuchema kwavo, asi sadza takadini hedu takapuwa. Handitika saka ndotenda vanhu vose vavia pano kuti dene maramba mune moyo murefu nokuchengetana, nokuti munhu wose unofarira kudini, unofarira kufa kana uri pano uririnda. Handiti saka nhoroondo yandakupai ndaitira kuti murege kusara muchitaura nhema muchiti varume vava vakapuwa ng'ombe 7, muchiti varume vava vakapuwa ng'ombe 30 zanhambohwa mukati. Mazvonai kune vamwe vakiti varume vari kugozhesa zvinhu vari kuramba kuviga mwana, asi mombe vakapuwa dzakawandisa. Hakuna kudero. Indinopupurira vakwasha vangu kuti hatina kusvika ikoko. Takangotaurana kuti tichengete mwana ne280 US yakauya nezhira dzakasiyana, kuti bhendo kokutanga kwakambouya 80, bhendo kokupedzisira kukauya 200, vai pamboita vhiki 3. Mandiwisisa ndaitira kuti kana mobva pano mugova neumbovo chaihwo chaihwo, kuti musazosvibisa varume ava muchiti vakangoramwigwa zvinhu kana kuti vakadini. Hai, vanhu vakataurirana kuti vachengete munhu nemari shoma shoma iyoyo. Handiti hakuna mazi ng'ombe akaenda huko kuti ngoti varume vekumberi vakauya vakaluta mari vakaenda nayo. Havadorina chero mari yekukwira kudzokera kumba kwavo, nokuti kwakauya vanhu vanoita vangani 7, ndini umwe wechi7 wacho. Handiti nana mai vakagara kuseri kowo avo nonga vamwe vasingavazivi avo vari kokwa ndo muridzi wemwana, vamwe havavazivi avo vakabereka chimwana icho tapiwa. Avo ndivo mai vacho, avo mai vakabereka mai vavo, mai vamai tapiwa avo. Ndoitira kuti ndibve ndapedza vamwe vasingazivi, ndoitira ndingofamba ndokutorirai nguva, asi munditeerere mbijana. Ndoti vanhu vose vakabva kokova vavonekwe kuti hazvizikamwe kuti ndizvo, kuti ndoti chokwadi kuti vanhu i7. Vamwe ava vane kepesi tsvuku, mwana wazvanzi yemunhu uyu watiri kuviga pano. Hazvanzi yacho imwe ndeiyi yakamira apa, hazvanzi yacho imwe ndeiyi yakamira apa. Ava ndisekuru hazvanzi yacho, vakuru kuna vavo mai avo, mai tapiwa, mbuya vatapiwa avo, mai chipo vacho. Ava ndivo vakuru, ndo vanoteverana. Ini kuvanhu kuna ava, ini ndiri nhamba 6 yemumba mavo pakuberekwa. Mandiwisisa kana pane pamwe pandendasiya, asi kana ndareswa kutaura musahondivenga, mundiregerere pandinenge ndareswa nondodla munyu, nokuti hakuna asingaresi kutaura tiri pano. Saka pandendareswa kutaura moti haipapo wareswa wondiregerera ndiri pano, kana wandakanganisira kutaura ndomuti sori, kana ukagona wokuihwavo. Anyway, zvavo zvavo. Vari pano ini hangu ndinoda kungotenda nebasa raitwa kusvikira tisvike pazuva ranhasi. Zvinhu zvanga zvakaoma sekutaura kuri kuita vabva mukutaura vari kuratidza kuti panga paine kurema, asi zvisinei ndinoda kunyanya kutenda vagari vemuwoodlands vakwanisa kuramba vachingoshanda nehama dzamai ava vatiri kuradzika nhasi, zvakare nehama dzekwakanyimo. Ndinoda kukutendai. Pane kuchema kwanga kuriko kuchichemwa kuvagari kwandati ndigare ndangotaura. Vagari, nyaya yanga ichitaurwa pano yekuti vana baba havana mari yekudzokeresa inyaya yakasvitswa kwandiri sakansela wenzvimbo, kuti kana vagari vakasununguka kuti vatibatsire, mari yanga ichidiwa $65 pavanhu 7 kuti vakwanise kudzokera kumberengwa. Saka ndinotenda kuti mari inenge iripo so far $20.
kune vaya vakasununguka hongu ndinoziva kuti inhamo yatora nguva refu uye inhamo yanga yakakura zvekuti vazhinji takabatsirane pataigona napo kubva pakutanga pakuitika kwechiitiko. Asi tiri kungoshuvirawo kuti kana paine vakasununguka vane pane zvavanenge vainazvo tingobatsiranawo kuitira kuti vana baba vakwanise kudzokera, nokuti zvinhu zvakarema. Munoziva nhamo painouya haipi notice, saka zvinhu zvakawira mhuri isina kunge yakagadzirira zvikwanisiro. Poita nhau imwe inhau yembatya dzemufi. Vana baba vari kuchemawo kuti dai tine pashoma patatambidzwa zvaireruka kuti tisiye tachenura musha walandlord vari panapa nekutakura mbatya tiinde nadzo kumusha. Asi dambudziko nderekuti kana pachitoshayikwa mari yetransport, mari yekusenga mbatya dzacho zviri kureva kuti hapana. Vava vachiti dai takwanisa kuwana $200 tabhadharwa mombe imwe chete pamombe 30 dzatanga tachaja pakabviswa imwe chete. Saka tatakuda imwe kuti tikwanise kusenga mbatya dzemufi tiinde nadzo. Saka tichichema pamwe chete nevekwaKanyimo tinokwanisa kuti tibatsirane kuti tione kuti dambudziko iri rarerukira muridzi wemba zvakare nemunin'ina wedu unova watinogara naye Joe Kanyimo, kuti mbatya dzisengwe, vana baba vaende nembatya zvanhasi. Ndinoda hangu kuramba ndichingotenda nekuti chiitiko chakarema chinoda kuti tive nemoyo wokutoregerera, kunyange kune vanenge vachine zvisoro zvavanenge vainazvo kuna ana baba ivavo, vana vekwaKanyimo, tingoregerera nekuti chiitiko chakadai chakuda kuti tinzwirane tsitsi. Zvizhinji zvinogona kugadziriswa mukufamba, zvakare hapasiripo paperera ukama hwedu apa kana ushamwari hwedu, asi kuti huri kuenderera mberi. Zvakare ndinotenda kuti vafi ava baba namai Kanyimo vane mhodzi yavakasiya panyika inova iri pano apa. Mwana wavakasiya anoda kuti zvakare aonekwe kuti achachengetwa sei. Zvinobva pakupedza basa iri zvakanaka, kuti mwana uyu agokwanisika kunge achichengetekawo zvakanaka, uye tibve taziva kuti ari kuenda mumaoko ambuya kana kuti ari kuenda mumaoko ambuya vapi kupetwa kwebasa iri. Ndinoda kutenda vose vari pano nekubatsira kwamaita. Ngatiregei kungoperera pana vaKanyimo nemhuri yavo sevagare, asi ngatirambei tichizviita pese patinowirwa nedambudziko ringava rakafanana nairori. Kufa hakuna fomati yekuti unofanirwa kufa so sekutaura kwambotaura mutauri. Mafiro akasiyana siyana, asi ngatingotambirai zvose kuti kufa kana dambudziko rauya toribata sedambudziko. Ndoda kutenda zvangu, handidi kuramba ndichitaura. Ndinoda kutenda nenguva yandapuwa iyoyi, ndichida kutenda government inova yakatipa makofini aya. Ndichitenda zvakare council yeCity of Gweru inova yakatipa marinda aya. Tinoziva kuti anotengwa, asi nechimiro chakatoita munzvimbo medu pamusha wedu nedambudziko ratanga takawira iri tisingakwanisi kuti titenge nzvimbo iyi, asi takakwanisawo kutaura nevakuru veguta vakatipa nzvimbo idzi pachena. Saka ndinoda kuvatenda, ndichiti ndatenda. Hatizivi kana pane mumwe tingavharirana musadza amene kana pane umwe achiri kuvirira mwoyo wake kuti vakakasira kuvhara ndisati ndataura. Hatizivi kana ari panda kuti arerutsire hana yake. Hapana, notenda. Saka nenguva yedu yatava nayo takutarisira kuti tidzikise box uri musha wokupedzisira. Kuda kana kusazvida ndoba tichaenda tese ipapo. Kufuma kana kuva murombo ndizvo zvizvi. Saka ada kuti panguva ino nokumbira vanodzikisa box tozowana munamato wopedzisira kana tavhara. Notenda vakadzikisa havo.
chikapu chatinodzana tezara etinokumbira kuti vachitirewo sokutaura usazvaika nourongwa huse huripo tinotenda kuti vana vava vanenge vatozvisira saka panguva ine vanenge vachimba havo chatora chaita zvatinofanira kuti tiiti
Zvibvudzi zvomupfekera kumasaidi inopinda mukati mozvitsveta
Tinotenda Zimbo Life TV iribatsiro rakatipa mari yakatipa vakatibatsira ne40 US vakatibatsira nayo kuti batsirike patransport yevana vedu. Tinotenda chaizvo iribatsiro ravakatipa panguva ito takaomerwa zvisingaiti kana ipapa takangoomerwa nekuti hazvisati zvaitsotambanuka. Tichida kuti mhuri yeZimbabwe yakotibatsirawo taona kubatsirika panguva iyi takaomerwa chaizvo nekuti asi takabvisa imwe chete kukazara 29 29 mombe yakadzi mombe imwe chete 200 US ndokurerutsira kwavatiita nematenda chaizvo nemhuri yeZimbabwe iri pano yatibatsira kuchema nemabhokisi atengwa nevatibatsira nekutenga musha kuti wataita mukadzi womunin'ina wangu. Tinotenda chaizvo. Mama
Thank you.